pamusoro darera kuza nauya tikitauredzere kuti ndikuda pfuma yangu kuno mukwasha wangu iromo nemakezi kuna kugara kwaakaita nemwana wangu 3 months. Isu ivo vakatombouya kumazuva yatabva kuno swa 13 tanga tiri kuno akanga aripo. Tasvika kumba akazouya achiti toda kuti titaure nhau iyi. Kafambiro kakaita akauya vari baba vacho. Kufunga vakauya vakatsanangura nhau yavo vachiti chokwadi nhau tiri kuiziva vana vakagara vose. Vakauya vakatovhuma mhosva vakatobvisa mari yavo inoenda mulandu. Saka ndiyo nhau yatinayo saka tichitaura. Kuna tataura muchidima. Ya, ndasiya pa3 months vakatogara izvozvo patori nomwana aripo. Ivo baba vacho mwana ivo vakatomubvuma vakati shuwa ndewavo ndonapedza. Saka imimi kuuya kuda pfuma yemwana wenyu. Kuda pfuma yemwana wenyu. Mwana aita district. Pfuma yemwana wenyu. Okay, vakaona chii. Saka since nyaya ichakutonga akauya akabvuma mhosva kwamuri kwatiri. Hamuna kumufosera? Aiwa, hatina kumufosera, akautoya wega. Baba wacho? Kumashuro okuti akatomboza kuti titaure naye. Akaramba kuuya. Saka patakazobva kudare kuno ndopa akazouya wega kumba achitaura naye. Ari baba wacho? Ari baba vacho. Vachibvuma nyaya? Vachibvuma nyaya. Saka kubvuma kwavakaita nyaya tanga takataura kuti tinoda topedza kuno kudare kuno. Saka chiri kutinetsa ndechekuti iva vasiita semasuwana. Hakuzvidza dare. Agara ari munhu anozvidza dare nekuti kumashuro ndongo makaya kana kako chitatu. Kake chitatu. Kaviri makauya kumashuro asina kuuya. Toda kunzwawo kumwana wenyu musunda here nozomurwadza chii pange pateka kudzisinga ramangwana tembuso chatoda kunzwa sitembiso nokuti ava ndo baba vomwana wako chaivo. Hapana kana doubt kana pokuti mangwana kana uzopesara zvako kuti akuenda kuma-DNA test unenge wakashinga uchienda ikoko nokuti nyaya chaitonga asipo. Saka since makagara mese kwemwedzi mitatu maigara kumba kwavo makasangana usaninde ndokwaisenzwa iye kubasa ndokwamukasangana makagara kwe3 months ndobva azokubvisa sei mumba.
chinoitika ndechekuti akangotanga kuyachicha mamunhu ekusizvomii kana ukamutaurira aingopindura chautaudza chishobva atonyarara. Rimwe zuva akangoenda hana kungopfuura nobva aenda kana kudzoka hana. Kufunga ndakaita dzinenge 3 weeks tiri ndega iye asina kana kudzoka. Ndichiti ndingamutonera izadai foni yake kwaubva ndatoona kuti mumba macho mamusisina kana chikafu chanechii ndikati ndinofanira kwaubva ndachienda kubva kunogara kuchikunze okana kutanga kugara akambokutera kubva kumashure kwesoko pane zvakambokusapota pazvintuwe saka kuuya kwakaita vabereki vake iwe uri kufunga kudzokera kwe kana kuti ungoti ndo pakapera sarungano izvinda kunzwa darida kunyatsonzwa kuti makawirirana here kubvira kutaura kuti mwana tiri kumuda wirirana takawirirana akati mwana chi tiri kumuda zvishoma saka iwoda kudzokera here kudzokera ndodzokera nekuti kuchengeta mwana tiri ndega zvinotondiremera mwana ndofanira kubvunzira kuti saka makawirirana kuti uri kudzokera here kana iye acho akupa janzi rekudzokera